Charity. Anowanika mwana wako Charity Nyarare. Nyarare Charity. Charity Nyarare anowanika mwana wako Charity. Siya choni pomsiya ya. Mirai ndi msimudze. Simka Charity. Msiya akagara. Mwana wa vanhu twamureva kupi pameti. Mwana wa vanhu pamela. Tishoyere matatekulu. Tishoyere matatekulu. Kufasa ukera. Kufasa ukera.
chokwadi here pamela kuora here pamela kuvasa ubera batirasa akati kana vanosiya mukaka ndipe Banga banda rikuya rewakuwasha Wewe mira hapa. Mira hii papo. Tiri panapa nas tiri kuviga Pamela Chipangura. Imi murani wa Pamela. Inini ndinoyera moyo. Napemera takangowirirana kuti iye muyera moyo. Inini ndiri muyera moyo. Ndobva angotanga kungoti atete inchingoti musukuru mwana wanzvadzi yangu. Makagarisana sei? Takagarisana kuti inini ndinodarika imba yamwene vake. Ndichizoenda pamberi. Ndichibva kwangu tidarika imba yamwene vake. Ndichizoenda kwake. Nyaya yekuti Pamela akusina yakasvika sei kwamuri? Nyaya iyi yakasvika pakuti inini andichibva kumunda ndobva ndashedzwa naamwene vake kunzi uyai kuno. Handiti ndabva ndaenda ndikasvika kuye ndikati koye zvikanzi aiwa toda kuti tiende kumba kwaPamela kwomuzukuru wenyu sezvo imini anokuitai atete kwamuri. Ndikati akati ndikati maona chii? Zvikanzi taona nhunzi pamba. Taona chii? Chingo nhunzi. Nhunzi. Muzukuru wawo ndiye akaona nhunzi idzodzo. Aona nhunzi saka haana kunyatsogutsikana kuti asiya chinhu chakaora here kana kuti asiya chii. Handiti ndabva ndati alright sezvo mwana wanzvadzi yangu chirega ndiende. Ndikasvika ndinopinda mumba ndiona kuti akasiya poto ine chii. Handiti ndakasvika paye hana yangu yakarova ndakaona pakakiwa nekunzi. Handiti ndabva ndabata loko riye ndikakinura. Ndichikinura hana yangu yakarova. Pandakasoma pamusuwo ndakabva ndaona kana kuti mwana here kana kuti andanyatsoziva kuti ndiani wandakanyatsoona. Ndakaona nhunzi dzichibuda ikoko. Ndopandakaziva kuti mumba hamuna kumira zvakanaka. Ndabva ndaudza amwene wacho ndikati mumba umu hamuna kumira zvakanaka nenyaya yekutoti zvandaona zvacho ndaona kune munhu uyu kuri kubuda nhunzi. Zvikanzi saka kureva kuti ndikatotsvaka vanhu vakatodi ndofunga vanhu atofa hamuna chinhu Pamela hamusisina. Ndopandakamhanya kumba kwangu ndakaenda ndichimhanya kunge ndenge munhu anopenga. Ndikasvika kuye ndikati amakwinja Pamela hakuna mekudzi. Zvikanzi maone chii? Ndikati pane munhu andaona asi iye chaiye kana ndizoti ndiye kana zvoti mwana handisi kuziva asi ndaona munhu wani. Ndowana makwinja kubva kwekwe ndichimhanya futi zvakare ndaita kunge ndenge munhu amene zvandaita ndokudzoka kuno. Mukomana uye aripo ndikati iwewe zvikanzi ishwa ndauya ndichiona nhunzi. Ndikati vanhu
vakatoparara mumba ndokuona kwandakaita. Ndokuona kwamakaita. Chiitiko chakaita kuti chakandirwadza endi chakandivhundutsa. Chimwe chisingaita handisati ndazviona muupenyu asi chakandivhundutsa. Ipapo pamakazodaidzwa muchizoona pane nhonzi makamapedzera kuona Pamela riini? Ndakapedzera kumuona nemusi Friday. Akauya pamba pangu akatorukwa musoro nemuroora wangu. Aitoti atete ndikuenda kumanyaradzo. Paakadzoka nemusi Svondo akabva atuma mwana kuti ndoda machisa. Ndakatora machisa ndakapa mwana ndikati madzoka akati ndikati alright ndichauya ikoko ndione kuti adi adzoka. Handinazokwanisa kuenda ndopandaichidyara mumunda. Saka nemusi wechitatu ndobva ndapinda nepo ndashedza mekudzi handina kudairwa. Ndakatopopota ndikati aenda kubasa asina kundishedza kuti tete andeimba zvese tinoenda tese one. Konhasi azondisiya sei? Ndobva ndaenda kubasa kugoridhi teita matombo. Ndobva ndatoenda kubasa. Shuwa ndasvika kubasa kwekwi chandakawana hapana. Ndofunga ndakaita half packet. Kunzwa miri wangu wese wakangoneta kushatwa neta nei. Ndakaudza bibi yangu ngana ndikati aini handisumbowana matombo iyi. Handichaziva kuti chisika alright handei. Kuma 5 ndibva ndasumuka ndakati takuya kumba. Ndasvika kumba ndopa ndakanzwa amweni vacho vachindita Amai Makwinja. Ndaona pamba muzukuru wenyu hapo. Asi taona chiki ndikati achienda mubvisa chiki iyoyo. Komba vakabiwa tunoita sei? Saka vakasvika vakabvisa ki havana kupinda mumba. Ndovasvika kubvisa maki. Mangwana acho ndopa vakazandishedza machiri china machi. Ndopa ndakazoona kuti Pamela mwana wanzvadzi yangu amusisina. Ava vari kuti vakapedzera kutarana nemusi wechipiri hamwene vacho. Umwe wacho ari kuti vakapedzera kutarana nemusi wechipiri. Vakanditaurira kuti Pamela akati mabayo ndafunga ndakakwanisa kusvika ndichiona mwana wanzvadzi yangu ndezvipi. Zvino havana kunditaurira vakazonditaurira musi wekuti ndaona Pamela aparara. Ndochiti chakaitika ndakarwadziwa. Parizvozvo ndikurwadziwa kuti ndichimwana kupi munhu asati saPamela. Ndikurwadziwa nyaya yacho. Panoko ndichaona Pamela munhu wanga chete akasvika pamba pangu ende ndisina kana keya kuti ari kuitei. Aita akasvika pamba pangu aita zvaanoda. Ini ndikasvika kumba kwake tete nhasi handina chakati pinda utonomba. Ini nhasi handina chakati tete uya mutorei. Saka zvino ndasona ndinoita sei? Ndikurwadziwa nenyaya yaPamela. Vamwe vana vake vaviri ava vakomana vainzi anani? Vacho vakashaya. Panga pana kudzi naTawanda. Tiri kunzwawo zvakare kuti pane mwanasikana. Mwanasikana uyo haasi kuwanika, haasi akashayika, haasi kutombowanika kuti ari kupa. Simbudza kuti ari kupa. Muno muGuruve tiri kunzwa kuti vanhu vakawanda vari kupondwa nenzira imwe chete. Zvikuru sei vanhu vasina varume vanenge vachigara navo panguva iyoyo. Zviri kuratidza sekunge kune vanhu vari kusavheya vachizopedzisira vapindira vanhukadzi chete. Imi munozviona sei? Ini ndiri kuona sekuti pamagariro atinawo ndiri kuona sekuti ungenenge vanhu vacho vatigere navo mumavhileji ndo vari kutitengesa kuti apa hapana murume. Ndadai pamba pasina izvozvo munhu anebva kuHarare haambondiziva kuti nini pamba apa hapana murume. Handiti hapana munhu anotomboziva kuti pamba apa hapana murume. Saka kureva kuti tiri kutengesana tega tega nekuti apa hapana murume kana kuti vari kupiwa mari here. Ndizvandisiri kuziva kuti vari kupiwa mari here kana kuti havasi. Zvachisiya vanhu zvikuru sei madzimai emunharaunda ino tiri pai nekuda kwekuti pari zvinezvi ndo vari kutagetwa nevana vavo vanenge vanavo. Pane atafambira isusu rine radambudziko rechi3 rimwe rekuwadhi 321 nekunoko kwatiri ku10 handiti. Zvatisiya tiri papi sevanhukadzi nevana vavo? Sevanhukadzi kunyanya kuti vanhukadzi handisizwa kuti vari kunyanya kude chii pane mhuri yedu. Fungai kuti apa kudzi anga ane 7 years handiti. Junior anga ane gore ne6 months handiti. Uya ashayika anga ane 14 years asati awanika. Asati awanikwa nokuti uyu musikana asati awanika anga ane 14 years anga akuenda form 2. Asi mukuzviona kuti vari kuda vanhu nemhuri yake. Ende akasvika pamba akuda kutora vana vacho vese nekuuraya vana nekudii. Saka ndikushaya kuti kotegara chirudzi nyika yacho. Vamwe vari kuti zvinenge zvine n'anga dziri mukati dziri kuita kuti vanhu vari kuurayirwa marituals. Munoti kudii nawo mashoko? Izvozvo tingangozvigachira kuti ndamaurayirwa chatiri kuitwa.
hatichaziva kuti kuuraiwa kwacho kuti kuuraiwa chirudzii. Tingangozvigadzira kuti zvekutaura vanhu pamwe ndizvozvo zvokutoti ndo zvacho zviri kuitika kuti pamwe idzo n'anga dzacho ndo dziri kudi dzekutoti pamwe dziri kuda ropa redu handichaziva. Tinoziva kuti mutumbi iyi yanga iri kuchipatara kana kuti yanga iri kumochari yakamirira postmortem kubva kumapurisa edu zvekare eZimbabwe Republic Police. Postmortem matimaudzwa ero kuti result iri kuti kudii? Handina kutaurirwa result nevacho vakaenda. Hana kuudzwa kuti iwo akangoti vanhu akangondiudza kuti vanhu vashata. Asi sevanhu munharaunda tinoziva kuti maita hurukuro muchizoonesanawo chii chingafungwe nevanhu kuti chapinda modzi kana kuti gonye rapinda mumba iri nderipi? Iri gonye isusu hatitaziva kuti gonye rapinda mumba kana kuti nyoka yapinda mumba iyi hatimboiziva kuti ndeipi. Ndanyoka iyi yakungopinda pese pese pairi kungoenda iri kuuraya vanhu munzvimbo dzakasiyana siyana. Saka hatimboiziva kuti nyoka iyi chaichai ndiani. Hatizivi. Asi tingati chiitiko ichi zviitiko zvagara zvichiitika here muno muGuruve kana kuti zvavamba gore rino ndopa zvatekeshera? Izvi tatanga kuzwana gore rino iri muno muGuruve area yedu taingonzwa mafoko kuti kwanhingi kwadai kwanhingi, asi ezvinezvi manje pari zvino zvanyanyisa. Mashoko apa mungapewo kune vanogadzira mitemo uye zvekare nevachengetedzi vedu vemutemo anove mapurisa eZimbabwe Republic Police? Chandiri kuda inini kuda kuti vachengeti vedu chaivo vatinyatse kuchengetedza kana kuinza masoja yauye munomu atichengetedze nezviri kuitika izvi kuti pamwe tikachengetwa nemasoja pamwe tingadi tingararame muupenyu hwedu. Ndatapera muupenyu hwedu. Asi tingati imimi sevagari vemuGuruve parizvo nezviitiko zvatekeshera zvinokwanisa kusvika kuvanhu 19 vapfudzwa upenyu hwavo, mune kugadzikana kwakanaka here? Hope dziri kuuya here? Hope hadzisimbouya, taura chokwadi, hope hadziuye. Kana masikati chaiwo uchitobika mumba unotobuda panze kuti uone kuti hapana here ari kuuya. Kana uchitobata mutsvairo unotoona kuti unotombobuda kuti regai ndione kuti ndiani ari kuuya panapa. Kugadzikana chako taura chokwadi hatina. Kuwadhi 21 kwatabva uko kwamatsva vari kutorara vana mbuya vakuwasha varoora murumu imwe chete. Imi kuno kumuri kuita sei kubva paitika kupondwa kwapamela? Kwaitika chiitiko ichi kubva kushaya kwaita mwana wanzvadzi yangu hatisati tamboronga kuti tingaite sei, asi urongwa hwacho apa izvozvo ndikakudze kuti mhuri yangu yandakasiya haina kurara kumba, yaenda kunorara kumwe. Pamba parara pasina chi? Pasina vanhu. Baba chete ndo varara. Amai vangu vakabereka inini nemuroora. Ndamwana wangu ari kuno kumukomana. Havana kurara pamba, vaenda kurara kumaraini. Tinoziva kuti mhuri yeZimbabwe inenge nemubvunzo kuti ko munhurume anga aripi pakaitika chiitiko ichi pamba apa? Munhurume uyu anga asipo. Akabudawo nemuso Friday uyo ndo akabuda achiendawo kumanyaradzo kukachuta. Saka paakadzoka haana kudzoka nepamba sezvo munhu anga ane madzimai mairi. Akabva aenda kunoonawo mamwe madzimai. Saka takazoita kumufonera kuti ndo chiitiko chaitika, ndipo paakazouya kuno. Asi muchivazivisawo chiitiko ichiwo zvakavasvitsawo papi? Murume wacho inini papfungwa dzangu dzandiri kuona tikamutarisa munhu asina kunyatsa kuzvigachira ende munhu anyatsopererwa zvokupererwa zvekuti chii chaicho chanyatsoitika. Anga ambofunga mweya kuti hazvina ndikati kana ukazviuraya asisitiro ache hapana zvauri kuita. Isusu ngatiite zvatiri kuita tione kuradzika vanhu tirege kudii murume wacho akabatikana ndonyepa akabatikana nazvo. Kungofunga kwenyu zvinezvi noku haasi kuonekwa mwanasikana wanezvi. Muri kufungei? Muri kuti achiri mupenyu here kana kuti akapondwa sezvakaitwa vamwe? Inini mafungiro angu andiri kuita noku handifunge kuti mupenyu. Hongu zvangu vabereki vari kufamba vari kuudzwa kuti mupenyu, asi handifunge kuti noku mupenyu. Pakufamba kwavari kuita vambodudzirawo here tsananguro dzavari kusangana nadzo kuti motive yevanhu ava ndeyekuita sei? Ndezvemarituals here? Ndezvekuti vakavengana naPamela here? Kana kuti nemurume wacho kana kuti nani? Zviri kunzi chii? Aiwa, izvozvo manje handinombonyatsotsanangurira. Ivo ndakabvunza kuti makambofamba here? Zvikanzi takafamba. Asi tiri kuudzwa kuti kumwe kwacho vakaudzwa kuti mwana mupenyu. Handiti kumwe kwacho ndokuudzwa kuti mwana akafa, mhene kun'anga kwavakaenda ndokuudzwa kuti mwana akafa, asi ari mugomo mubako yakati. Saka ndisingazive kuti papa kuti asi nini kutarisa kwangu chaiko mwana asi mupenyu.
Aiwa, tinotenda nehurukuro yamatipa pano apa Zimquick. Tinonamatawo kuti Mwari namweya mutsvene akunyaradzei panguva yakaoma kudai. Sasahwira wenyu aenda, muzukuru wenyu wamakanga mazviwanira muchiwadzana naye. Aiwa, zvishwana andaita muzukuru ari pedyo anga ane rudo neni, inini handine rudo naye. Kana hanzvadzi yangu payakasvika ndakamutsanangurira, saizvozvo matsanangurira ndikuita sei? Hanzvadzi yangu ndiye uya akamira, ndiye wandakatsanangurira zvandakaona zviripo kuti mwana uyu ndawirirana naye. Achingonzwa ndakangoti ndichingoguna ndati baba wangu moyo, ndobva atati pura tete wangu. Saka tanga tapindirana zvimwe zvekutoti nandisina kana dambudziko naye. Aiwa, maita muri Zimbabwe tiri kupfuurira mberi nekuita mainterviews kune vahama neshamwari dziri kuno pakuvigwa kwaPamela Chipangura. Izvi titori pamakuva paari kuvigwa. Baba, imimi naPamela Chipangura ukama wenyu wakamira sei? Pamela Chipangura mwana wangu. Mwana wenyu? Mwana wemukoma wangu. Nematambudziko baba. Amambira asvikaita. Rufu rwaPamela rwakasvika sei kwamuri uye mamuri ku? Rufu rwaPamela rakasvika kumanheru, information kumapast 12. Takatorara. Ndio pakafonewa kuti mwana wenyu aonekwa akaurawa mumba nevana vake. Ndofunga ndakakwanisa kutsanangura ndikati no, ndazvikumbira kuti vakuwasha vakutsvaga chekutakurisa tigone kumhanya tisvike panzvimbo tione kuti zvinhu zvakamira sei. Tobva masvika chokwadi vakuwasha vakatora motikari ikauya tikakwanisa kutakurwa nemota kunosvika panzvimbo. Chokwadi tikasvika panzvimbo tikaona kuti shuwa mitumbi yevana iri mumba, asi hatina kukwanisa zvedu kusvika padhuze sezvo polisi yaiti hapafaniri kunge pachisvikwa. Asi taingozwa kuonwa kuratidza kuti shuwa mune vanhu vari kutoita mweya mumba. Ndichisvika ipapo zvechokwadi ndakabvunza kuti ko vari live, ndakabvunza ndikati ko vanhu ava makapedzera kuvaona rini sezvo vakutonwa kudai vakuratidza kunge vane mazuva vatoora. But vanhu sekutsanangura kwavaita ipapo vaingoti vamwene vacho vakapedzera kuvaona Chipiri. Saka ndakasvika pakuti Chipiri, Tuesday, ndokuverenga Tuesday, Wednesday, Thursday yandikaenda inini kumanheru. Ndokuona kuti shuwa munhu angaore nemadhaizi iwaya here. Zvakatora kundinetsa kuti munhu angaore nemadhaizi iwaya. Ndakasvika pakuti funga zvakawanda kuti asi vane mishonga here yavari kuinjecta inokwanisa kuti munhu akwanise kuora nyama yake nekukasira. Kuti munhu angamboora nemazuva matatu akadai. Ndezvemazuva here. Vanhu kuti takapedzera kuona Chipiri. Ndo information yandakasvika ndichiita. Tikasvika kurarapo kusvikira polisi ikazouyawo kuma2 ari Friday. Munhu awanikwa musi weThursday. Musi weThursday ndipo tikaona information. Ripoti yakaenda kumapurisa here vachangowanikwa? Ripoti yakaenda kumapurisa. Pakatosvika mapurisa epaGuruve camp. Mapurisa epaGuruve camp vakati no, isusu tazviona asi takutomirira veHarare kuti vauye vakone ndio vanokwanisa kuita assessment yezvinhu izvi kuti zvakamira sei. Shuwa takararapo veHarare vacho vakazoya kuma2. Pavakazouya ipapa imimi sababa womunhu makakwanisa kupinda mumba here kwamama musina kupinda? Kana makapinda makawana mabodies akarara sei mumba imomo? I think inini havana kutibvumira kana kusvika ipapo. Handina kana veukama vakadaidza kuti svikai pedyo havana. Vakangoita maoperations avo iwo mapurisa aya. Inini ndakaita zvokungotaurirwa ndichitsanangurwa, handina kukwanisa kuona asi ndakaita zvokungotsanangurwa kuti mabhodhi ari mumba vakarariswa vose nedumbu. Same position. Muri kunzwa sei mwana wenyu akapondwa pamwe chete nevazukuru? Zvakubatai zvakadiwi nekafiro kavaita? Inini handisi kukwanisa kana kuzvitsanangura because mafiro akaita mwana wangu acho ari kundibata zvakanyanya nekuti rufu rusinganzwisisike kuti chii chakatora mimba uye vaishungurudzwa sei. Nekuti ndakaedza kutsanangura kubvunza kuti pane vanga here kana kuti pangave nekuti pakatemwa kana nedemo kana ringave banga rakacheka. Asi kutsanangura kwandaitwa ndainzi hapana kana chiri kuoneka chinoratidza kuti pakachekwa nebanga. Ndikati ko vauraya sei, vatyora here mutsipa vaita sei. Shuwa ndakatambudzikana nhasi handina information yakakwana. Asi chiri kunyanyondinetsa mwana uyo asiri kuoneka. Ava ndikaona ava ndiri kuti ndavaona, but uyu muzukuru uyu ndiari kundinetsa manje kuti ndichiziva kuti kana ari mupenyu vari kurarama naye sei. Ende inini ndakanyatsoongorora kuti kutakura kwavakamuita semhandara chinangwa chavo chaiva chikuda kumuita mudzimai. Ndio chinhu chandakanyatsoona because dai kuri kuti
maprogramu avari kuita yekuti vari kuti vakauraya vachitora zvavanotora kana ingave ropa kuti kutofungira pamwe ndi zvima-rituals kuti kana zviri zvima-rituals ko handi vaingouraya vangosiya sezvavaita vamwe but purpose yekutakurwa kwomuzukuru wangu ndakaona kuti inyaya yekumita mudzimai. Zvichokwadi kuseni vanhu vakatomboti regai tipinde musango reko vanhu vakafararira sango vachifungidzira kuti pamwe pari pedyo paakaurayiwa paakangosiyiwa asi vanhu vakatsvaka vakashayiwa zvokuti hapana pavakaona. Saka pfungwa yangu iri kundipa kuti mwana uyu zvichida anogona ari mupenyu vachimushungurudza kumita mudzimai. Ndio pane pfungwa iri kundinetsa zvekuti nguva yangu zhinji kuti mwana uyu kana achitwa mudzimai isho ari kurarama sei. Manzwa sei nhasi unotaviga mwana wenyu Pamela pasina body viewing? Zviri kundishungurudza, zviri kundinetsa zvakanyanya ende body viewing yacho zvechokwadi sekuonawo kwatikaita achiburitswa mumba takangozoona achiburitswa mumba panga patouya nehonye dzaitonyaradza kuti hapasisina ende kana pakaburitswa mabhodhi dzakatosara dzakazara mumba tikazototsvairwa ende mametresi emubhedha ese takatopisa bhozi kunyange vhudzi chairo iri remusoro rakasvika pakutoti raito rakatokwatuka ganda rikatosarira pametresi zvairatidza kuti munhu anga atoora ine ndichitotarira kana body view yanga isingatoitiki pastage yanga yane munhu. Asi tinoziva kuti mitumbi yanga yakambira kuvigwa muongorora netsvakiridzo kana kuti ma-investigations emapurisa edu eZimbabwe Republic Police panoitwa inonzi post-mortem yabuditsawo result yekuti kudii pari zvino. So far kuenda kwakaitwa ku-post-mortem hatisati taane information yatati taudzwa asi sokutaura kuti munhu akaendako ari kutiwo ma-results achazouya nokuti vanhu vakasara vachiga process asi achazouya saka takatongomirirawo kuti kana ma-results achauya toziva zvakafambisa. Chikaranga chedu hachitendere kuti vanhu vange vachifamba kana pachirwa gata munhu asati aradzikwa. Asi zvamaradzika mune tarisiro here yezvimwe zvamuchaita zvechivanhu? Apa isusu tinonamata Mwari ndio chinhu chatinonyanya kukoshesa zvakanyanya kuti kana zvadai kungozvisa maoko maMwari hapana zvatinokwanisa kuita. Kana isu magata haisi kwedu hatirowe zvedu magata dzinzare kwedu nokuti tinonamata ndio zvatinoita. Ndezvipi zvamungashuwirawo panogadzirwa mutemo yedu munyika yeZimbabwe uye zvekare panochengetedzwa vanhu munharaunda nemapurisa edu eZimbabwe Republic Police zvinge zvichiitwa uye zvichivandudzwawo zvamungafunge zvingave sehonzeri kana kuti loophole kusvika patiri nhasi? Ndichitarisa pfungwa yandikambofunga ndakambofunga kuti kana zviri zvekuti ma-rituals ari kuitika taimbotarisira kuti kana unzwa wakuva kuti kune masvikiro taitarisira kuti machifi vaigona kuti kusvika kumasvikiro chaiko kuti kana zviri zvinhu zvema-rituals zviri kuitika vanogona kuomberera zvakare mudzimu yenyika. Masvikiro aya anogona kuomberera mudzimu yenyika nokuti ropa kana richideuka muzvimbo panofanira kunge pachisvikwa kuvanhu vakaita saivavo. Otherwise zvinogona kubatsiridza kuti kana pari ma-rituals ari kuitika nokuti kana tikutarisisa kuti kana ari ma-rituals ari kuitika chiri chivanhu kana kuti chiri chishona kana chin'anga chiri kuitika tinopfungwa yekuti zvinhu zvakadai zvinogona kusabatika nepolisi nokuti kana hazvishamise vanhu ivava vachigona kunge vari vanhu vanogona kusanduka kuva zvimwe zvinhu. Saka totarisira kuti vanofana kuendawo kana mumadzimbawe vachinosvikawo vanhu vemuhondoro ivavo sechivanhu chatagara chino chinoitika pamwe vanogona kuitawo zvavanoita zvekuti zvigone kubatsiridza nokutiwo kana zvezvo vakaita kuchitumirawo kana ami chaiyo ikasvika muno bhosi ami yakanakirawo kuti inokwanisa kudisciplina vanhu chaizvo bhosi parikutodawo kudisciplina kwokuti kana curfew chaiyo munzvimbo medu munomu ngaitoitwa vanhu vachiregawo kana kufamba kana before 8 o'clock ukangokwana 8 o'clock vanhu vachigara swa mudzimba zvinogona kubatsiridza nokuti vamwe vacho vari kufamba vacho hautonzwisisi kuti munhu werudzii. Saka zviri nani kuti munhu wese angowanika achingonzi ngaagare mupana 8 o'clock zvinogona kubatsiridza pachiitiko chiri kuitika. Zita renyu rakazara ndiani baba? Ndinonzi Furati Chipangura. Vachipangura tinotenda nehurukuro yamatipa. Kana pasina zvimwe zvinhu zvasara mudundundu renyu zvamuda kuburitsa tinogona kupfuurira hedu mberi nekutaura nevamwe. Aiwa, handina zvizhinji zvandinogona kurukura zvinhu ndingangoti ndizvozvo zvandazama kutsanangura. Aiwa, tinotenda baba. Tinotenda basi. Right.